Panguva ino vanhu havasita zvekutamba vakatojamuka. Tirikuona kuti macritics at the regime, especially emutungamiri wenyika yeZimbabwe Emmerson Mnangagwa, vavachiti guys, panguva ino makohos abomushogeza haasi kufanira kungodhirectiwa awa kuna VP Kusano Chiwenga kunzi ngavaite action or magenerals, but ari kunzi they are directed to every citizens. People must reject, they must resist this regime. Sandapenda mashoko obuda nyorwa panguva ino anoratidza kuti the situation in Zimbabwe, people they are tired, but panguva ino vari kushata kutangira papi kuti bo subscribe like watombe bell kunitipira mana papa endo yake rina mjati piripo they know here kuti ndo macritics awa at the regime amudanyira chiti Comrade Bomushogeza, your frustrations must be directed to every Zimbabwean, not Mukanya Chiwenga only. My advice, Comrade Bomusho, chinhu chinonzi right time chakakosha. ED is going, that is not a joke or a fake promise to Zimbabweans. Asi zivai kuti chinhu chinonzi nguva nemoyo murefu zvakakosha. Tinoziva kuti vanhu vatambura vashungurudzwa. Asi in our quest to send ED packing and creating an equal and prosperous Zimbabwe, we must preserve lives of all comrades and citizens against ED tiri parwendo. Ndo mashoko arikuda panapa takanakirina mujata achiti aiwa panguva imwe vanhu aiwa ngavasanyanya kungoti aiwa VP Kusano Chiwenga ndo vangorine the mandate, ndo vanokwanisa kungo remove the regime, kana kuti vanhu vanyanya kuisa force aiwa vachitadza kumirira nguva iri kuonekwa kunzi the right time kana ichinge yasvika kuti this regime ive toppled. Nguva kana ichinge yasvika no one can stop it. Mashoko ari kuda panapa aitagwa naKerina Mujati ari kuanalyza the current situation yenyika yeZimbabwe kunzi aiwa we all know kuti vana Bomushogeza aiwa vari mumasango right now, things they are not fine, they are not okay. Vana nyoka yemabhunu muri kuona kuti vari kungotenderedzwa in and out. Panapa Kerina Mujati ari kuzama kuudza kuti the right time and patience zvinhu zvakakosha. Yes, we might suffer panguva ino, but let us be assured kuti aiwa the regime is going. Ndo mashoko anoda taura panapa achiti aiwa it is not a joke, ED Mnangagwa is going. Mashoko anoda taurwa panapa aiwa naKerina Mujati ashuwa macitizens enyika yeZimbabwe. Tiudze mavhunguro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe, like, chinotomba bell icon.